tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka, ndichiti makorokoto, tichiri muzororo rokupemberera kufa, kuvigwa nokumuka kwamuponesi Jesu. Tinotenda Mwari zvikuru. Zita rangu ndinoitwa Brighton Chitamba, ndini mufudzi wenyu. Ndoda kutenda mufudzi Chris zvikuru nokuda kutipa mukana iwoyo kuti tigone kusangana saizvozvi, tichinamata pamwe chete, tichidzidza shoko raMwari, tichikurudzirana, muchivakwa mumweya yenyu. Ndinoziva kuti munotori nouchapupu hwezvinhu zvikuru zviri kuitwa naMwari mukati muupenyu hwenyu. Ndinotenda Mwari nokuda kwaizvozvo zvose. Sezvandataura, makorokoto makuru, tichiri pazororo rokupemberera kufa, kuvigwa nokumuka kwa muponesi wedu Jesu. Ndoda kuti ndingoverenga vaRoma yesere ndima ya34. Kwanzi ndianiko achava pamhosva? Muponesi ndivo vakafa? Kwete, ndivo vakamuka kuvakafa, ndivo vava jinda rababa riya riri kurudyi rwavo, ndivo zvekare vanotinyengeterera vachitikumbirira. Haleluya. Ndima iyi handizi kuti vanhu vakawanda zvakadii vakasangana nayo, kana kuti vakasangana nayo vakafunga pamusoro payo. Pauro ari kunyora ipapapo, ndianiko achava pamhosva? Zvikanzi muponesi ndivo vakafa, ndokubva ozvigadziridza akati kwete, ndivo vakamuka kuvakafa. Haleluya. Ndati tiri kupemberera kufa, kuvigwa nokumuka kwamuponesi Jesu. Chinhu chanoda kuti nditange ndambotaura pamusoro pacho inyaya yekuti kupemberera kwatinoita, nokuti vamwe vakawanda vane mibvunzo. Vanoti sei tichipemberera kufa, kuvigwa nokumuka kwaJesu? Vamwe vanototi sei tichipemberera kuzvarwa kwaJesu? Vane nharo dzavanokaka ipapapo. Vamwe vachiti mazuva amuri kupemberera aya mazuva aisimboshandiswa kunamata zviumbwa. Vamwe vachiti harisiro zuva racho chairo chairo ravakazvarwa kana kuti ravakamuka kuvakafa, vachitaura zvakawanda wanda. Asi handidi kuti iwewe muteereri unge uchivhiringwa naizvozvo. Chokutanga, tati isusu tiri kupemberera kufa, kuvigwa nokumuka kwamuponesi Jesu. Tiri kupemberera, hatina kuti ndo musi wavakafa, vakavigwa, vakazomuka. Tiri kuti tiri kupemberera. Jesu vakafa here? Hongu. Jesu vakavigwa here? Hongu. Jesu vakamuka here kuvakafa? Hongu. Saka tiri kupemberera izvozvo. Kufa kwavo hakuna kutibetsera here? Kwakatibetsera. Kuvigwa kwavo hakuna kutibetsera here? Kwakatibetsera. Kumuka kwavo kuvakafa hakuna kutibetsera here? Kwakatibetsera. Saka tinobvumidzwa kufara here nezvatakaitirwa naJesu mukufa kwavo, kuvigwa kwavo nokumuka kwavo kwakafa? Hongu, tinobvumirwa. Ndosaka tiri vaMwari nhasi, ndosaka takazvarwa kechipiri nhasi. Saka
kureva kuti ndinogona kusarudza kuti ndakuda kupemberera musi iwoyo. Vamwe vanoti aiwa ndinopemberera chero zuva. Aiwa, ngatisataura tichidaro. Hongu tinopemberera chero zuva. Iwewo musi wawakazvarwa unopemberera kuzvarwa kwako zuva nezuva. Hongu, asi hauna here zuva raunozoti iri ndo zuva randiri kupemberera kuzvarwa kwangu. Uye zuva iroro raunongopemberera kuzvarwa kwako, vamwe venyu makangozowana makanyorerwa kunzi makazvarwa musi wakati, asi kuda hausiwo. Saka kune vanoti hatizivi musi wakazvarwa Jesu kana musi wakafa Jesu, hazvishamisi izvozvo. Newewo unogona kunge usingazivi musi wawakazvarwa nomusi hausati wafako, asi musi wawakazvarwa unogona kunge usingatozivi. Wauri kufunga kuti ndo musi wacho, kanganise hausiwo. Tine vanhu vazhinji vakadaro. Inini ndakasangana nazvo. Ndakasoona vana vachizvarwa kuda mukangoti vanhu vekare chete vakaita dambudziko iroro. Nyangwe vaiko zvino panoreswa kunyorwa poshaya unozviona, makuzozviona papaya makutoshaya kuti asi saka wanga uri musi upi. Uye nyangwe zvikanzi wakazvarwa musi wakati, unogona kusarudza kuti ndoda kuzopemberera musi wakati. Kupemberera, saka ngatisaswera tichikakavadzana pamusoro pazvo tiri kupemberera. Chikuru ndechokuti kufa kwaJesu, kuvigwa kwavakaitwa, kumuka kwavo kuvakafa, chinhu chatinopemberera, chinhu chinofana kupembererwa, chinhu chinofana kutifadza, nokuti tine zvatakawana pakufa kwavo, kuvigwa kwavo nokumuka kwavo. Haleluya. Chii chatinopemberera pakufa kwaJesu? Kufa kwaJesu ndo kwakaita kuti zvivi zvedu zvikanganwirwe, nokuti Jesu vakafa vakatimiririra. Johani unoona Jesu achiti kwanzi, tarirai gwayana raMwari rinotora nokubvisa zvivi zvenyika yose. Tisu taifanira kufa tichifira zvivi zvedu munomwe wedu, asi Jesu vakazouya vakati chiregai kuvauraya, chiregai ndichifa ini kuti ivo vasafa. Dzimwe nguva kana chitaura achiti Jesu vakatifira, vamwe havanyatsinzwisa torei achiti Jesu vakatifira. Kana achiti Jesu vakatifira, tiri kureva kuti tisu taifanira kufa, tatomiswa pamberi pevaifanira kutiuraya, takufanira kuchiurawa. Jesu ndo pavakauya vakati chiregai kuvauraya, chiurayai ini, mhosva dzavo ngadzichiiswa pandiri, ngadzichipiwa ini mhosva idzodzo, mochiuraya ini. Kureva kuti kana Jesu vafa vakatimiririra, isu hatichafaniri kufa. Zvavafanira kubhadhara chikwereti. Kana wanga une chikwereti chawanga unacho, chiuru chamadhora chaunofanira kubhadhara, wakufanira kuchisungirwa kana kuchiurayirwa kana kuita sei. Mumwe munhu ouya oti chiregai kumusunga kana kumuuraya, hei mari yenyu iyi, wabhadhara akakumiririra, wabhadhara sezvinonzi ndiwo uri kubhadhara, wakubhadharira. Kureva kuti iwewe hauchisina chikwereti, hauchafaniri kusungwa, hauchafaniri kuurawa. Chii chaitika? Wabhadharirwa. Zvakutotorwa kunzi iwe wabhadhara, chero mari yacho isina kubuda muhumwe mako, asi kwakutonzi ndiwe wabhadhara. Saka Jesu akafa, zvakutotorwa sokuti tisu takafa tichifira zvivi zvedu. Saka muripo wezvivi wakatobhadharwa. Ndo zvatakawana pakufirwa naJesu. Ndo saka tichifara kuti Jesu wakatifira. Kuna vamwe vanochema kuti Jesu vakafa, Jesu mwana waMwari, vakauraya mwana waMwari asina mhosva, vakauraya mwana waMwari. Havasi kuona zvakaitika, vari kuona utsinye hwavaJudha navaRoma vachiuraya munhu asina mhosva. Aiwa, ndizvo zvaunofanira kuona. Unofanira kuona rudo rwaJesu wakasarudza kuti kunyange anga asina mhosva, iwe uriwo une mhosva, akati aiwa, chiregai chindipai mhosva yake, ndichifa ini iye ararame. Ndosaka usisafaniri kufa iwe, nokuti wakatofirwa. Hauchafaniri kufa, hauchafaniri kurwara,
hauchafaniri kudzvanyirwa naSatani. Satani haachina mvumo yokufanira kuita zvese izvo pauri, nokuti wakatoripirwa. Jesu vakatambura, vakakumiririra, iwo hauchafaniri kutambura. Ukanzwisisa izvo hauzonisana navanhu kuti kwanzi munopemberera chii. Haleluya. Saka Jesu vaya vakazovigwa. Chii chakaitika pavakafa vakavigwa kudaro? Bhaibheri rinotitaridza kuti Jesu pavakavigwa, pavakafa saizvozvo, vakabva vaenda kugomba remoto, vakaenda kuna Satani nemweya yake yetsvina, vakanovarova ndokunovakurira ikoko. Haleluya. Vakasvika ikoko ndokunovakurira, ndokunovarova. Ndozvatinotaurirwa neshoko raMwari. Saka kureva kuti Jesu havana kungofa vakarova, vakaenda kumunhu wakanga ava uraya wacho anova Satani, ndokunosvika ndokumutorera masimba ake, ndokumukurira, ndokumunyadzisa. Mweya yetsvina yakatarira ichiona. Saka kumuka kwakaita Jesu pazuva retatu, vachimuka, kwakusiri kumuka kwomunhu wangopengenukavo, nokuti munhu anogona kungonzi wafa gare gare orohwa nezvimhepo omuka. Handiko kumuka kwavakaita. Kumuka kwavakaita kumuka kwomunhu wakanga akurira munhu wanga amuuraya wacho. Kumuka kwomunhu wakanga akurira rufu rwacho. Saka Bhaibheri rinototi nemhaka yekuti Jesu vakaenda vakanokurira Satani, hapachisina chinhu chichavauraya, saka havachafi. Vorangarira kuti vakafa vachitifira, vakafa vakatimiririra, kureva kuti vakaenda vakanorwisa Satani, vakamukurira, vakatimiririra. Zvinotoverengwa mumweya kuti isu takakurira Satani. Haleluya. Isu takakurira Satani, takamutorera masimba ake ese, takakurira chinouraya chacho. Kwai Satani panguva yayo ndiye waiva namasimba okuuraya, wakatorerwa masimba iwayo okugona kuuraya, haachagoni kuuraya, masimba iwayo haachisina. Saka hauchina chikonzero chokufa. Chinouraya chacho hapachisina, nyange ukachitsvaka hachichisiko. Haleluya. Vaita saizvozvo Jesu ndokuzomuka pazuva retatu. Haleluya. Ndokuzomuka pazuva retatu. Ndingasapinda hangu munyaya yokuti zuva retatu racho tinoriona sei, asi Jesu vakamuka pazuva retatu. Vakamuka vakurira zvose zvinouraya. Vakauya kuvadzidzi vavo vakati, farai. Zvikanzi ndini ndava kutonga, ndini ndava kutonga kudenga nepanyika nekugomba romoto. Ndozvavakauya vachitaurira vadzidzi vavo. Zvikanzi farai mose, ndini ndava kutonga. Zvikanzi saka chiendai munoparidzira marudzi ose, nokuti ndini ndava kutonga. Munoona tiri pano panyika savanhu vakamiririra Jesu. Tati zvavakaita vakazviita vachiitira isu. Vakafa vakatimiririra, kureva kuti vakaenda vakanorova Satani, vakatimiririra. Vakamuka vakatimiririra, kureva kuti isu takafa, isu takanorova Satani, isu takamuka kuvakafa. Hapachisina chinogona kutiuraya, hachiko. Haleluya. Ndowanzoda kurangaridza vanhu, nokuti vanhu vanozoti munogoti hatichafi sei vamwe vachifa. Hongu, ukasabvuma kuti hauchafi unofa, asi uchazoona musi unorira hwamanda, musi wokubvutwa kwavatsvene, uchazoona kuti inga ndaisafanira kufa wani. Nemhaka ichidaro, nokuti Bhaibheri rinotaurira kuti pacharira hwamanda, vatsvene vachibvutwa,
kwai kucharira hwamanda yekutanga. Vakafa vari muna Ishe vachaburuka vagouya votora miviri yavo yavakambosiya iya, vaitora voipfeka. Hazvina basa kuti yanga yavora yaita zvidimbu chimwoko. Aiwa, kwai vachatora miviri yavo, vatora miviri yavo kudaro, miviri iya yochizoshanduka, vochibva vabvutwa voenda. Kozorira imwe hwamanda, isu vachiri vapenyu tichine miviri yedu, miviri iyo yoshanduka zvekare, tobva tabvutwa toenda. Zvinorevei izvozvo? Kana vakafa vachigona kuzongotora miviri yavo yavakambenge vafunga kuti yafa, kureva kuti miviri iyi yanga isina kufa pachokwadi, vaidero vakangogona kuti handibudi muviri uno, ndicharamba ndirimo, zvaitokwana zvakadaro. Pavachauya vachitora miviri yavo vachiona kuti muviri uya wandanga ndasiya ndichifunga kuti hauchashandiki nawo, wazara zvirwere wadai, inga zvaunoshandika nawo wani. Haleluya. Saka gamuchira mashoko iwaya, gamuchira chinhu ichochi. Sakwanzi takamuka pamwe chete naJesu. Zvino taverenga, kwai ndianiko achava pamhosva? Muponesi ndivo vakafa? Kwete, ndivo vakamuka kuvakafa. Ndivo vava jinda raBaba riya riri kurudyi rwavo. Ndivo zvekare vanotinyengeterera vachitikumbirira. Ndandataura ndichiti kune vakawanda vanongofunga pamusoro, pose pavanofunga pamusoro paJesu, vanenge vachingoona Jesu vaya vakarembera pamuchinjikwa. Ndo zviri kugadziriswa naPauro apa. Ari kuti aiwa, nyaya yacho haina kuperera pamuchinjikwa. Jesu ivava vakamboroerwa pamuchinjikwa vakafa, vakazomuka. Saka Pauro ari kuti chiregai kuramba muchifunga pamusoro paJesu saJesu vakafa, hongu vakambofa. Kana titaura pamusoro paJesu hatitauri chiti Jesu vakafa, Jesu vakambofa, vakavigwa, asi vakazomuka. Zvikanzi ndivo vava jinda raBaba riri kurudyi rwavo. Varipo. Iwewo kana ukafa ukazomuka, patinouya tichikuona, tinouya tichiti wakafa here, touya tichikuchema here? Hatiuyi tichikuchema, hatiuyi tichikudemba, hatikutauri semunhu wakafa. Tinoti ndiye uya wakambofa, asi waapano taakuchimutora zvino, hande kumunda, hande tinosakura, hande tinoshanda, hande tinodai, wamupenyu. Takuona somupenyu. Kana uri wokuroveka totombokurova wakaita musikanzwa, kana uri mwana mudoko. Haleluya. Hatichati musamurova wakambofa, wamunhu, wapo. Nokuti vazhinji nemhaka yekuti vanongoona Jesu vari Jesu vakafa, Jesu vakatambura pamuchinjikwa, vanorasikirwa namaropafadzo okuti Jesu vakazomuka. Nokuti kumuka kwavo ndokunotaridza kukunda kwavakaita. Vakafa kudaro vanenge vachiita sokuti vakakurirwa, asi mukumuka kwavo ndomunotaridza kukunda kwavakaita. Haleluya. Saka chipemberera kufa, kuvigwa nokumuka kwaJesu, rangarira kuti Jesu ava vakamuka uye vapenyu. Wochifara nokuvanamata nokuvapemberera semunhu aripo nhasi ari kurudyi rwaBaba, zvichikutaridzawo kuti iwe haunawo kufa ukarova, wakamuka pamwe chete navo. Haleluya. Zanoni makorokoto zvekare, Jesu vakamuka, Jesu vaya vakazomuka. Regai tinyengetere. Baba, tinokutendai nezita raJesu. Toda kutendai nokuda kwezvatakaitirwa naJesu. Vakatora zvivi zvedu, vakafa vakatimiririra, shungu dzavo dziri dzokuti isu tisafa. Tinobvuma nokugamuchira zvatakaitirwa naJesu izvozvo. Tinobvuma nokugamuchira
kutifira kwavakaita. Hatichagoni kuti tife, hatichagoni kuti tikurirwe, hatichagoni kuti tikundikane, nokuti kumuka kwakaita Jesu kwaireva kukurira kwavakaita masimba ose erima. Tinokutendai, takakurira Satani, takakurira mweya yetsvina, takakurira zvose zvingatsvaka kuti kanganisa. Ndokutenda ndiwa kumwe nomwe wandaramata naye pazuva ranhasi. Chitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Chitaura maropafadzo eshoko raMwari. Anogamuchira shoko iri, agorarama upenyu hwavamwari, upenyu hwokukunda, upenyu hwokubudirira, hworugare nomufaro. Ndinokutendai ndokurumbidzai. Ndinyengeterera vose vasinganzwi zvakanaka, chirayira kuporeswa kwemiviri yavo, kwenyama yavo, nezita raJesu. Nokutendai kunyange nekuda kwenyika yedu, chipemberera saizvozvi. Ndinorara murugare, vanhu pavanofamba vachionana nehama, vachinamata, ndinorayira rugare, rugare mudzimba dzavo, rugare kwose kwavari, mukufamba kwavo vakachengetedzwa, vakadzivirirwa kubva kumweya yose yetsaona. Vanoenda kwavanoenda vachidzoka vasina chinovakanganisa, vasina tsaona kana njodzi yavasangana nayo. Ndokutendai ndokurumbidzai muzita raJesu. Amen. Haleluya. Zvakanaka. Doda timbowana nguva yekungorumbidza Mwari. Shure mazvo kana wanga usina kuzvarwa kechipiri, taunamata newo uzvarwa kechipiri. Tosangana zvekare musvondo rinouya tichidzidza shoko raMwari pamwe chete. Mwari vakuropafadzei. Amen. Rine simba, zita rimwe rinotonga, zita raJesu, zita raJesu. Zita rimwe rine simba, zita rimwe rinotonga, zita raJesu, zita raJesu. Panyika hakuna ane simba, makomo paradzwa, masuo zarurwa, kudenga panyika hakuna nesimba, makomo paradzwa, masuo zaruka.
Tinorimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*6 *58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari pa internet munogona kunyoresa muchiti pazita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.